Hello, Murume Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Tiri patinokuigira nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichisangana nevanhu, nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munyika yeZimbabwe. Ndinababa vandinawo panapa vane nyaya yavo yavakasangana nayo mukati muupenyu yavada kuti vataure vashere nesu panapa Zim Reality ITV. Saka makadizvoni baba? Tuko makadiwa. Yawa, sisi tinofara baba. Mune Zimbabwe ngade kuziva kuti dambudziko ramakasangana naro nezvamakasangana nazvo mukati muupenyu ndezvipi? Ya, dambudziko randakasangana naro nderekuti zvinhu zvangu zvaifamba, vana vachienda kuzvikoro, motikari tichitengawo, dzimba ndanga ndavakawo sezvinoitwa vamwe muguta randaigara randinogara. Asi zvinhu zvangu mukufamba kwenguva zvakangotanga kudonhera pasi, motikari dzongotanga kuparara one by one zvisina kunyatsonzwisisa. Vana vamwe vongobviswa pachikoro zvisina tsananguro yakanyatsoti gedye. Saka ndo mabudiro anga akungoitwa zvinhu zvangu zvokuti ndakazongotangawo kungotsvagawo ndamboendawo kune vemweya mapostori, asi kuti ndinyatsowanawo rubatsiro rwandakaona ndakarushaya, kusvikawo ndazoonawo apostle vandakaona, apostle monalita ndakavaona paYouTube, ndokuvateera ndichiteera mabatsiro avaita vanhu. Pane mukadzi nemurume wechidiki wandakaona wavakabatsira, zvikandigutsa kuzosvikawo ndatsvaga namba dzavo, ndazotorawo namba dzavo paYouTube ipapo, ndokuzova kondakta ndiriwo ndaisenzera kunyika yeSwaziland. Saka ndakataura navo kuzosvikawo nhasi ndazosvika kuzoonana navo mumaziso, nekuti ndaitaura navo ndiri kuSwaziland ikoko. Alright, tida kunzwisisa kuti mota dzanga muinadzo dzaiparara sei, chii chainyatsoitika? Ya, motikari yangu yekutanga, pane zvakangoitikawo munongoziva zveupenyu. Zvakazongoitwa kungoti motikari izongopedzisira ndaiendesa pasina kunyatsoita very clear. Macircumstances acho handina kunyatsogutsikana nawo, kuzosvikawo motikari yaenda. Ndingakundikana zvangu kuti ndinyatsotaura kuti kudonongodza kuti zvakafamba sei, asi motikari yakaenda. That was my first car. My second car yakaita accident. Imwe yechipiri zvakare yakangotorwa nemuzukuru otino motikari sekuru chimbondipai ndinodzoka nayo, asi motikari yakazosvika pakusadzoka zvikazongoparara saizvozvo. Yechitatu yakangoitawo accident zvisiri very clear, kusvika yatoenda beyond repair, handina kuzokwanisa kuti ndiiwane zvakare. Koita yechina yakaita accident zvakare mwedzi mishoma yapfuura, saka zvinhu zvacho handina kunge ndichizvinzwisa zvese kuti zviri kumbofamba sei. Alright, asi padzaita accident dzaitika dzine imi dzaitika dzine vamwe vanhu? Dzaitika dzine vamwe vanhu, sezvakaita kana mwana Lucky ranga richiitika ndere kuti waifungidzira kuti mwana anogona kunge aparara atorwa neaccident iyoyo, asi at least mwana akapona. Saka zvakazosvikawo kuti haungangoramba wakagara kasemubereki, unotanga kutsvaga-tsvagawo kuti ko zviri kumbokonzerwa nei. Kusvikawo mukutsvaga-tsvaga kwangu ikoko ndokwakazondisvitsa kuna apostle ava vandadai kubatana navo nhasi kuti vandibatsire. Alright, pamota ndapanzwisisa, but ndanzwa muchitaura nyaya yekuti vana vagona kungodzingwa kuzvikoro. Chii chainyatsoitika pavana? Ya, mwana akanga aenda kunze, but wozongonzi no, mwana aita chakati, mwana akanzi vashanda, ndi ari study visa. Saka study visa araikwanisa kuti mwana abvumidzwa kuti ange achishanda, so mwana akabva adzingwa university ndokusvika adzoka. Zvakangoti mwana wane kana kuti vana vakati wandeve? Zvakaitika pamwana wane. Right. Yes. Right. Aiwa, ndakukutendai.
nenguva yenyu yamataurawo nesu muchisheyawo experience nezvamaisangana nazvo mukati meupenyu. Tinozviitira kuti vamwe vazivewo nekumotivhetawo vamwe vanhu vakuloza hope mukati meupenyu vachiti no tine matambudziko akadaiwo but havasi kuziva anosovhwa sei. Havasi wade mumwe munhu akasangana nedambudziko anotanga kushaya kuziva kuti ochiita sei. Vamwe vanofunga kutozviuraya ungada sei but akanzwawo kune vamwe vanhu kuti matambudziko avo ari kusangana mukati meupenyu zvinomusimbisawo uye anoone courage mukati meupenyu hwake. Tinomaana ndimbotsvaga pamwe zvinoita plus zvivira vanhu so kuti zvivira vanhu saka zvinoitika. Saka da kutendai nenguva yenyu mukurarama uku. Ndingangopedzisira ndichiti tinosangana nematambudziko akawanda asi pane vamwewo vaunoona kuti vanogona kubatsira. Vamwe vari genuine, vamwe vacho ndo vanonge vari vekutsvaga mariwo. Asi ndinoona sekuti apostle vari kundibatsira panyaya dzangu. Hadzisati dzapera zvadzo. Handisati ndanyatsoona kutambanuka kwenhamo dzangu kana kuti kwematambudziko angu, asi ndikuona sekuti ndauya kumunhu anogona kundibatsira. Rimwe dambudziko randakasangana naro nderekuti mukufamba kweupenyu pane munhu akauya akandipa mushonga, akanditaurira shoko kuhope, akanditaurira shoko rekuti ndokuti usarote. Handina kumbozvitora senyaya hombe, asi mukufamba kwenguva zvatori zvandiri kutaura izvi zvane close to 5-6 years zvaitika. Handirote chinhu chandinokwanisa kumuka ndicheuka kuti ndarota chakati. Kubva ipapo handicharota, handisarote. Asi kubva pandatanga kubatsirwa naapostol, ndakaenda kugomo ndokuzonoenda mumvura, ndokubatsirwa, ndokugezeswa. Mazuva iwayo mashoma ndakutorota. Ndine hope dzandakatoti ndarota ndokutomukawo ndichitsanangurira mudzimai kuti ndarota zvakati. Nhasi zvakare usiku ndatorota ndikatomuka ndichitaurira adzimai kuti ndarota zvakati. Asi zvandiri kutaura zvekurota izvi zvingangotorwa sedambudziko diki diki, asi muhope ndo maunokwanisa kuratidzwa ramangwana. Handisaroti kana chii kana kumuka ndicheuka kuti vadzimai amai mwana ndarota zvakati panga pasina. For almost 5 to 6 years. Asi kubva kubatsirwa kwandaita ndakutoona kutoti there is a change. Pane kabusiness kangu kandiri kuda kuti kuti ndiite, ndikutoona kutoti pamazuva mashomanini andatanga kubatsirwa ipapo zvinhu zvangu zvatofambawo zvakanaka. Matarisiro ndandichiita kuti ukada kuti uplane ichi uite ichi chinongowana chinongochivhiringa zvisina kana tsarukano yekuti you can be able to explain kuti chii chiri kunyatsoitika. But iko zvino ndikutoona kutoti it can be early but I can see a positive positive things coming. I can see kuti no mukufamba kwenguva zvinhu zvangu zvinogona kusununguka. So far mashandiro amukuita so far so good. So far so good. Ndikugutsikana. Alright. Yes. Aiwa, muri Zimbabwe ndofamba manzwa zvikuita vana baba. Ndoga ndishoye maprograms akadaiwo. Why ndishoye maprograms akadaiwo? Ndinoziva kuti vanhu vanosangana zvakasiyana siyana mukati meupenyu, but vamwe havazivi kuti vochiita sei kana vachinge vasangana nematambudziko. Mumwe anofunga kuti zvawira iye chete saka anobva aluza hope. Saka muri Zimbabwe kana pachinge painewo vamwe vane zvavari kusangana nazvo mukati meupenyu zvavanoda kushare neSuper Zim Reality ITV, vakasununguka kuti bata panhamba dzangu dzoti 0774 045235 nonhamba dzangu dzo. Munouya muchipa matestimony enyu muchitaura matambudziko aminawo, kana utsvaga nekubatsira unomuwana panapa. Kana wakatobatsirwa kudhara unotaurawo panapa so that vamwe vandase vanozivawo kuti munhu ari kubatsira vanhu ndanani. Kana uchingosina dambudziko una kuona ngeti kuita mafanisi, kana uchingosina zvikukunetsa una kuona ngeti kupedzerwa time, but musi unosangana nedambudziko uchafunga this video kuti kune mumwe murume aitaurawo dambudziko rake akazowana rubatsiro. Saka kana paine wanda kuzobatsirwawo sekutaura kwaitwa nababa kuti
kuti wakazobatsirwa naApostle Monalita. Namba dzaApostle Monalita ndidzo dzipa screen idzo, makasununguka kuwabata. You never know kwaunoita sei, kwaunowana rusununguko. Saka thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV. Don't forget to subscribe Zim Reality kana kufollow Facebook page yedu yakanzi DJ Sparks Zim Reality ITV. Thank you. Ndakukutendai baba.